Masquera say More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwagara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nas More Zimbabwe chakigira inyaya irikupisa ma streets ya social media pa ma ghost account pa Facebook abuda achiclaima iwo achiti tino machekaire pamwechete na socialite anonzi Mukomareji hanzi they were involved mukufa kwa Mutangadura muri Zimbabwe. Azvinomira mushe pataurwa nyaya dzakawanda since they are the ones vakatuma ma-armed robbers kunouraya Mutangadura. Zvisinei ma ghost accounts abuda achidaro zvichinzi vaviri ava pane nyaya dzeland dzainetsa vamwe vachitaura vachiti nyaya dzemukadzi. Tisingazivi kuti nyaya yechokwadi here kana kuti kutaura kwatiri kuita zviri kunzi mukadzi waMutangadura atorwa phone nepolice and they are investigating this case muri Zimbabwe. Pane rumors ekunzi it was not an armed robbery and it was a planned assassination muri Zimbabwe, but Disney Mukomareji wabuda vachidispisa maclaims yaya vachiti anyone neumbo pamusoro pekufa kwaMutangadura hanzi ngaawanikwe achienda kupolice unoripota nyaya iyi. Tisingade kuwesta nguva yenyu, tine nyaya takuvigirai video yatakuvigirai Mukomareji vachitaura pamusoro penyaya iyoyi, so tiri kukushaya muchinzwa video iri muwamadza zvamuri kufunga mucomment section. Tarangu ndonzi Mukomareji vakawanda tinogona kunge tichizivana munyaya dzekukurudzira madzisingle mother kuti shandai musaneta kushandira vana venyu. At the same time zvinocreata futi vavengi zvandinenge ndichita izvozvi kuti kune vamwe vana baba vari kutorwadziwa nekuti sei uchisapota masingle mother nekuti ivo vana baba vacho havasi kuchengeta vana. Saka zvinhu zvinogona kucreata vavengi. Hasi chinhu chiri cheap, hasi chinhu chiri easy kuti unosapota rimwe side rokuvenga. So inyaya yekuti nezuro ndakatoonawo ndichinzi Mukomareji vakatakura marobhasi vakaenda navo kwaMutangadura vakanomira marobhasi akadzika here vakaenda kunouraya Mutangadura. Ndikazovatakura zvekare ndo mutauro wazviri kuitwa nevari kutaura. Handizive kuti motive yacho ndeyei, handizive kuti vari kurwei hondo, but chandinongoziva ndechekuti pese paunofamba munhu une vavengi vaunenge wanawo muupenyu, pese paunoita chinhu chakanaka une vanhu vanotokuvenga, pese paunofungidzira kuti iwo uri une vavengi vako, kunyanya ukange wakuita zvinhu zvinobatika muupenyu kune vamwe vanhu vanotorwadziwa neizvozvo. Saka munhu chingoziva kuti une vavengi. Ina handitozivewo nyaya iyoyo, handitozive. Pane vanga vakubvunza vachiti ko Mukomareji makazenge makatanga ndimi kuposta. Ya zvazvinoita ndezvekuti Mukomareji semunhu anogara muruwa, vanhu vakawanda vanouya kuinbox vachitobvunzawo kuti Mukomareji manzwa here accident yaitika paTM, taurai maybe pane hama neshamwari dziri kuda kuti dziwane rubatsiro. Maona here kune mwana ari kurarama ari kunzvimbo yakati ari kuda kubatsirwa bhozi. At the same time ndinobatsira futi nherera kuburikidza nezvinhu zvandee ndichipiwawo nevanhu nezvandee ndichiwanawo, ndinobatsira hama neshamwari dzinenge dzichitambura. Saka vanhu vanokurumbidza kuinfoma munhu vanoziva kuti uyu ane following zvekare yekuti vanhu vanokurumbidza kuona nekubatsirika. Saka zvazvinoita ndezvekuti ini ndakatoudzwa nehama yaMutangadura anonzi Joseph, akatonditi Mukomareji manzwa here kuti Mudhara vapfurwa. Ndikati uri kuti chi? Zvikanzi Mudhara Mutangadura vapfurwa. Ndikati manje zvakamira sei? Zvikanzi vafa. Zvokuti zvakandibata zvikuru, zvakandirwadza. Ndobva ndatomuti vafira kupi? Zvikanzi vapfurirwa kuPrazi, vafira vachitoenda kuchipatara. Then zvadaro ndokubva ndati tinokwanisa here kuti tiudze vamwe vanhu papage pangu. Zvikanzi it's okay, go ahead, it's okay. Ndikatomukumbira picture ravaMutangadura ndokubva ndaposta papage pangu. But kune vakawanda vari kuti sei wakatanga kuposta iwo, handisi kuti vaida kuti zvipostwe nani zvokuti ndo zvaitika. Saka inyaya yekuti vakawanda vanenge vane mubvunzo vachiti Mukomareji, but chandoda kuti ndikuudzeni chekuti maoko angu aya haana ropa, maoko angu aya haana chakaipa. Kubva ndizvarwe handina munhu wandakarova kana kuuraya. Kubva ndizvarwa handamboparticipata munyaya dzemacriminals, handiko ikoko, ende handitombodi kuzviita izvo. Ndinotofaita tichiita makampeini nemapolisa kuti tiwane kudzora macrime. Kunyanya mukatisa mamwe mavhidhiyo angu andinenge ndichiita ndekukurudzira hama neshamwari kuti ngatichenjererei kunze kune matsotsi. Saka indozoita tsotsi racho handigone kudaro, and almost every day, every time, here and then ndinoposta mavhidhiyo. Tsotsi rinogona kuda kuzviburitsa here kuti rizikanwe. Ndinoisa mafoni namba kumapages, ndinoisa kupi. Chandoda ngokurudzira hama neshamwari kuti usavenge munhu zvokusvika pakuda kuuraya zita rake. Usavenge munhu
zvekusvika pakuda kumukanganisira upenyu hwake. Usavenge munhu asina basa newe, asingakutaure, asingakutsvake. Kutouya wakanzi anonymous une ghost count kureva kuti uri kuziva kuti zvauri kutaura ndezvekunyeba. Kana une information yakanaka, ndinokumbira uende kumapurisa. Waenda kumapurisa unopa information mapurisa kuti Rage akatakura vanhu matsotsi. Atakura vanhu akaenda nawo kwaMutangadura. Akanosara akamira. Kuri kuti wanga uripo. Handi ndizvo wanga uripo. Ndo information yatiri kuda because we need justice kuti akauraya mudhara Mutangadura ndiani nekubatsirwa kwandaitwa navaMutangadura inini. Nezvavaindiitira muupenyu hwangu inini. Vashandi vese paMutangadura vanozviziva. Mhuri yekwaMutangadura inozviziva. Update yanga ndichipa kunyanya kumapeji ndichiti pari zvino zvikunzi burial iri kwaMuswakati, body iri kwaMuswakati. Inenge yatopiwa nehama kwete neni. Ini changu kuzongokuzivisai nekuti ndinenge ndiri paground. Ruwa ndeyedu. VaMutangadura ndevedu. Nemoyo wangaona vaMutangadura zvishuwa ndingasvike pakuita zvinhu zvakaora kudaro, zvinhu zvinosemesa uroyi wakadaro. We need justice. We need to know kuti ndiani akauraya vaMutangadura. Akatuma akaita zvinhu zvake ndiani. Toda kuziva zvese izvozvo kuti zvakambofunge zvafamba sei kuti munhu azosvika pakuuraya vaMutangadura. Saka please musa mislead neinformation yakadhakwa kana neinformation yakaora. Muchida kushatisa mazita evanhu, muchida kungowana malikes, muchida macomments. Musavenge munhu nekuda kwokuti ane zvaari kuita zvinobatika muupenyu. Ende zvinobatika zvacho hatitorina, but muri kungoona sekunge tine zvinobatika. Munovenga munhu kusvika pakuda kuuraya zita remunhu kudaro. It's not good. Mwari ari kumusoro kudenga. Mwari vanoona. Zvamusingazive ndizvokuti the more kuti taura kwamunenge muchiita ndo simba ramuri kutipa rakawanda. Ndo simba ramuri kutipa rekushanda. Pamunenge muchitaura pepe, muri kutotipa energy yakawanda. Muri kutipa kunoti hatisi kufana kuneta because tane vavengi vakawanda. Ifanika ini ndinotozwa ndine vavengi because ndine almost mavideo andinototukwa. Andinototukwa kunzi saka unonyanya unyengerere pavakadzi. At the same time ndine mwana ndiri kubloka vari kurwadziwa nekuti uri kuti blokerei. Ende vanhu vandiri kubloka ndikuvabloka nekuti vanenge vataura zvakadhakwa papeji pangu. Inini handisi munhu ari into politics. 1 2 handisi munhu anoda zvinhu zvakaipa paupenyu hwangu. Ndiri munhu anoda zvinhu zvakangoclear zvakanaka. Ndinotozvishandirawo. Ndinotozama nepandinogona. Ndifunga munoona ndichipfichuka ndichitamba ndichididi. Ndo zvandiri, ndiri munhu anofara. Handite mavideo ndakagumbuka kudai. Handite mavideo ndakagumbuka. Sorry henyu ndiregererewo hama neshamwari. Handisi munhu ari into nyaya dzekuti anzi ndoda kupara mhosva. Ini ndiri munhu anotomirira kutoti hazvisi kufanira kunge zvichiitwa zvinhu zvakaita sekupara mhosva muarea. Tinotofighta crime. Mundiregererewo ndataura video ine hasha neshungu nekuti ndiri kubatikana, ndiri pakuchema mudhara wedu. Ndiri pakuchema mudhara wangu. Munhu akandibatsira mune zvakawanda, handimenshene zvese, but vaMutangadura munhu akandibatsira singaite. Musamisa swadza toitika zvokuti vaMutangadura vari kunzi vapfurwa. Ndandiri kumba ndakatorara kumba. Ndakandiri kumba ndakarara ndiri mumablankets. Zvine mawitness zvinezvi. Handisi kungotaura. Ndine mhuri yandinayo kumba. Inondiudza kuti ndandiri papi. Musi wazvaitika zvinezvi ndanga ndiri kumba. Ndakabatikana, ndakarwadziwa. Handina kungomuka ndichiposta kuti ndizoziva. Ndakaziviswa nehama yavaMutangadura. Nehama yavaMutangadura. Ndogona kusataura hangu zita, asi kana richidiwa ndinoprovide. Hama ndo yakatondisira message ikati uri zero kuti mudhara vapfurwa. Chakatoti andisire message anozviziva kuti 1 Mukomareji munhu ari so popular muruwa. 1 2 Mukomareji naMutangadura vanhu vaiwirirana. Anozviziva, ndosaka akakwanisa kundisira message inini. Nekuti ndinoposta nyaya dzakawanda kwete kuti nyaya imwe chete. Ndinoposta zvakawanda kunyanya zvinenge zvichiitika munharaunda yedu yeruwa. Nekuti ndiri munhu ane following muruwa. Ndiri munhu anokurumbidza kuti vanhu vanoona zvinhu zvandinenge ndaposta. Saka zvingazoitike sei zvinhu zvakaita seizvozvo kuti inini ndinonzi ndakatakura marobhasi ndikaenda kunonzi kuchi kwaMutangadura ndakatakura marobhasi kwakunomirira marobhasi achiuraya munhu kwakuzotakura. Uya akaona ndichitakura ndinokumbira uende kumapurisa neinformation yako. Uri anonymous kudaro, enda kumapurisa. Usandiudza kuti uri kuenda kupi. Enda unovaudza information. Nekuti unayo information iri kudiwa yekuti vaMutangadura vakafa sei. Saka unayo information iyoyo. Saka enda kumapurisa unotaura. Ndio manonzi matip off anokurudzirwa iwayo. Kwete kubuda uri ghost uchida kushatisa zita remumwe munhu. Chandinoziva ndechekuti muupenyu havasese vanhu vanotisekerera, havasese vanhu vanotida. Patinofamba patinomhoresana nevanhu, vamwe vanotosara vachitoti ho. Iko tushoma twatinenge tichifunga kuti tinato itoti kune vamwe vanhu vakutorwadziwa.
ukaona munhu akukuvenga kusvika pakuda kukuraya zita rako muroyi. Nyaya yavamutangadura haisi nyaya yekuti tingajoke nayo, haisi nyaya yekuti tingatsvage macontent. Fanika inini handina page randakamonetize TikTok zvese neFacebook, handakana sendera ndowana paipapo. It's just sekuti ndozviita for fun, kungonakirwa zvangu, ndichiwanawo mafollowers andinoda angu, because ndinoita zvekumaketawo mamwe macompanies evamwe neniwo rangu basa ndinomaketa. Saka why ndinozoda zvinhu zvakadaro pachii? Saka pandakazoona handina kuvhunduka, asi zvakangondibata kuti ko ndiani, ndoda kutoziva kuti ndiani akaita zvinhu izvi. Ndakaenda kumapurisa ndikanovhurisa report nesuro. Pane kesi iripo ichaenda kumusoro kune vanoongorora izvozvo zvokuti mapages akaita samafira kureva neVoice of Zimbabwe ndakakaposta wacho ndo vachamuburitsa kuti ndiani. Ine ndoda kutoziva kuti shungu dzake pandiri ari kurwei, hondo yake pandiri ari kurwei, ada chichi handisi kunzwisisa kuti ndiri kurwadziwa, ndiri kubatikana because vamutangadura munhu aindiitira zvinhu zvakanyanya zvihombe muupenyu hwangu, zvinotozivikanwa nehama, zvinozivikanwa nevashandi. Handaigona kusvika paextend yakaita seiyo. Saka ndiri kurwadziwa, ndiri kubatikana. But munhu uyu usamislead mapurisa neinformation isiriyo. Enda unotaura kumapurisa obva wataura nemo zvibatsire, nekuti tiri kuda justice kuti ndiani akauraya vamutangadura, chii chakaitika kuti munhu azosvika pakuti vamutangadura ngavapfurwe. Saka we need justice pana vamutangadura. Tiri kutodeclare kuti vasati vavigwa musi weSaturday tiri kuda kuziva chokwadi kuti chii chakaitika. Neniwo ndoda kutoziva ini ndiri pano, ndakatobatikana, ndiri kurwadziwa. Muda kundirwadzisa katu kuti ndiri kuchema mudhara, ndotanga kurwisana nemi futi vavengi varoyi vevanhu.